Ingalero kuruji. Ngezipita chituo. Oyamdara mambongezi. Ndakamangara zivanai. Pamukuru pekuti kumaono wangu. Taura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Mariwanizve. Zvimigondizva. Kuzivanai ndo. Vatatu vaviri vaita sei? Vapi? Zivanai. Zivanai mashokozi. Nyaya yabuda muno mazuru ndiani? Taviri na Okay. Right. Zivanai mashokozi. Inonzi zivanai mashokozi. Oyamdarira mambongezi. Oyamdarira mambongezi. Ndiyereza ndumwana ndiyereza tuo. Nyaya ndumwana napita chatuo. Taura chokwadi changu chese. Taura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Taura makwando sungwa nemhosva. Mariwanizve. Zvimigondizva. Naiwe Peter. Ndiye zivanai wakamhangara here uyu. Taura chizve nyaya yako wakamhangara kudare. Hamuna kuidzima. Iye ndiye mwacho akatanze mukadzi wako akadanana naye. Akatishedzeka saidi kuti mukadzi wako akadanana naye. Akanzi mwana wako naye asi mwana wako, mwana mukoma wako. Zerai. Watoto Zvizvo. Urudishi. Zvese zvataura chokwadi. Chokwadi. Wakadanana nemukadzi wake? Kwanga kuri kudhara. Danana nawo zveshuwa vaimboitawo basa rekupinda mumba. Saka takangosangana nawo ikoko. Saka iwewe munhu azotorwa nemurume wake ndiwo wakuenda unoudza kuti mukadzi wako ndaadana naye? Kwete mambo, nyaya yakatengere basa. Nyaya yakatengera panyaya yevana. Vana vai tinzwayo shamara kunoda kundiconvinza zvauri kuda. Cherera zvandiri kuda kunzwisisa kubva kwauri. Ndati uyu ane mukadzi wake wakazochienda kwaari kunoti ndainyengana nemukadzi wako. Handina kuenda kwaari. Ndinomuudza kuti ndaidana nemukadzi wako. Zvakaitika ndezvekuti mudzimai wake uyu tinogara pamwe chete. Ndiye akatanga kuudza mukadzi wangu uyu ma-ex girlfriend ese yandaidanana nawo ndisati ndakugara nemudzimai wangu. Ndichibva ndabva kubasa ndadedza mukoma wangu. Ndikati mukoma one zvekuita mudzimai wenyu ari kuudza mukadzi wangu ani ese ndakadana naye ndisati ndakugara naye. Tarisai mukadzi wangu akazitakura. Saka ndo pandakabva ndati ndakuchukudzwa vanhu vakadanana nawo before usati wagara naye. Pandakataura nezvemukoma wangu kusanganisirawo neniwo pa. Hazvidi kusekererwa zvotonzwisa kusiti. Zvoda kutobatsirwa. Takateereresa chaizvo kuti nyaya yakadai iri kufamba sei. Munogara pamba 1. Rumwe toilet imwe i1. Maeni anoti ABC. Saka do iri nedo iri toilet i1. Iwo vanoshandisawo imwe rumu ikweyo. Saka iwe wakanga watsamwa manje kuti havada kuuraya imba yangu. Ndizvozvo mambo, nokuti mudzimai wangu akazvitakura. Ndakabva kubasa ndakakwira BP ndakatongoendesa kuchipatara. Zvanziona iwe nditaurira vanhu vese wakadana. Ndizvo here mamai? Ini mukadzi wake takatukana ndomara. Patakanetsana nenhau yemwana nemukadzi wake. Nenyaya yevana ndoyainga kunzisa zvese. Saka amai avo vakazoudza murume wavo zvakaitira. Ndakatotiwo nyaya yapera. Saka padarika kunga 3 days baba vandakawanza vachipopota. Manheru vachitopopota. Havachitukirira chibva ndatamba mabhule. Nyaya idzi ndedzedu isusu vakadzi. Imi mamufanira kuzvipindira. Ini ndinova ndine murume ari kudii kuzvipindira. Tozvifanira kugadzisana tega. Ava ndopava vakatanga kutukirira ndikati aiwa mufanira kudaro. Imi muri munhu wemurume idzi nyaya idzi hadzisi dzenyu.
ndokutanga kutuka mavhauga muri hure makazodanana nhingi mwana wamina mwana wabhudhi vangu iwe uri hure wakazouya uzopotera mushure mekunge wanzwa neaids wabva wauya uzopotera kune murume uyu ininiwo nokutsamwa ndikati inini baba bhure hamufanira kudaro bhosi ininiwo handi makanyevawo mwana wangu ndikasazvitaura ine sikadi kuputsa imba yemunhu handidi kuputsa imba yemunhu vakabva vatuka baba vakatuka zvokuti kana kuti ndifambe maenika ndakangozviudza kuti ini namwari wangu tinozivana ndaingofamba but ndanga ndakatofumuka izvozvo handimukuzwa saka mukadzi wavo ndopaakazoamhetu akazoita seimba wavo ndopaazodza murume wake ndofunga akatsamwa nemashoko yayo kuti nyasha zvakazoita saka makuseni baba murume wangu aitobva kubasa kunaiti ndobva atoshedzewa baba vakati murume wangu akatofunga kuti taakutaurirana nyaya iyi pachirume zva zvapera indikati pata banoko endai munorara imuni kubva kunaiti endai munorara uyu munhu ari kuda kutsvaga kutaura saka ndobva ndavasiya vakamira ndakatoenda kwandakaiva ndobva ndatodzoka ava vachitoti zvona iwe unomupfudza wani kuti unodanana nazivana ichitakura nazivana iite sei uende ende unosara uchipinza futi varume mumba kupinza varume hanzi manext door varume vachona ndevemudhuza amene kufunga vanovaziva hanzi ndevemudhuza varume andosara achipinza mumba akatoenda kune shamwari yangu ipanext akamuudza zvikanzi amai ava ini ndakatodanana navo ende inini vanopinza varume imakadanana naye aiwa ndinongodanana naye nyaya yandakataura ndeyekutoti mwana wangu ndiwo vakanyenga baba mushure mangu achitenga mwana ye ane makore mangani ane izvozvo ane 19 pavakamunyenga angasati arohwa zvake angasati amumba ndonzi Eunice Wili saka akadanana nemwana wenyu aiwa mwana wangu wacho haanotodanana naye chakaitika ndechoti baba vakauya chitengesa mapendi vaitengesa mapendi ndobva vatotaurirana nemwana wangu ndokukwereta mapendi ini ndabva ndatotenga keshi mapendi ipapo vanga asati augara panext ndobva zvadaro baba hamheri kwavakasangana nemwana wangu achibva mutipa mapendi aya ngatite madhiri ndokupa $10 tite madhiri mwana wangu nekuda kwokutanga ari musikana azive zvemadhiri ndobva auya akaita sei akandiudza zvikanzi mama baba vari kunditi ndite madhiri navo panyaya yemapendi saka mwana wangu kuramba kwaakaita nekundiudza kwaakaita baba vakauya akazopisa mapendi pamba pedu ipapo makuseni mapendi api manje mwana anga atorwa nemusikana wangu ya murume uyu nhoku vakatiwo kana usingade kubhadhariwa aikozvoti haadi kubhadhara iye atora chikwereti vaitoda madhiri nemwana mapedza ndomireka iri pacho pandakabva kubasa ndichidze kutanzira mukadzi uyu ndakadanana naye ane mwana mufoma wangu aitorodza bheu rarairodzesa pano panofa munhu todaro izvozvo achitorewa padhoo pangu achanzi pano nditotouraya munhu iri nyaya yachona chaichaiyo ipapapa iri ipi nevana mimi ndikune vana vekudzi vakarovana here kamuzukuru kangu vane 5 years aiwa kamkangu inini kamuzukuru ka 4 years kawo ka 5 years tivana tokangoda kuenza imakapindira nyaya dzevana kai makatangana nyaya dzevana ndo zvakatoitika ipapa nyaya dzevana idzi nyange tikapindira nyaya dzevana hadzitaura kuti ndakanyenga mukadzi wako kana demo yachona rekuekistota vanhu vanotenda mwari kuti vakapindira ava baba ava kana kuti mwari akavabata maizwa kuti kafiwa kumayeni nyaya dzakadai su chamangwadai namayo amai ava ndakaita sort of like kukechana because vaipinda kubaba ndakavakecha inzwa chamari tsinoti an advantage ka kana munhu akapinda mubhawa kana arohwa nemurume wake amukadzi wemunhu unofanira kubhadhara mombe rekutaura kwako kwekupusa kwautaura ikoko nehwai kwamambo uri wrong zvisingaite iwewe ndakutokuudza kana munhu achiita zvinhu zvake zvaanenge achiita kwaanenge achizviitira akarohwa iwewe wako mukadzi unomuzoti aitei kwakanga ari usati wamuroora muvanhu vokutevera kuzokuudza kuti mukadzi uyu aidai achidai zvinoshandei
Mambo wangu andisiri ndakataka. Tatiwe wako. Vatikuudza ini uchitaura izvozvo kuti ndaa zvatakaita ndaikechana naye waizodini. Saka munhu akakechewa kwaakechwa haarogwe. Kana arogwa wakuenda uchiteura kutaura zvisina basa. Inonzi stigmatization iyoyo. First mamba kuvhunza kuti hungu tinopata statement yokutanga kuti hungu ndairana naye. Pandazotonoteereresa kuti ndikununure usaende pa5 mombe panhau yekuti ndaikechana nawo. Saka wakuteerera manje kurwisa munhu ari muimba yake kuti aenderei mumba. Kana waikechana ngari girlfriend rako here handiti munhu wokungotora kana wamutora haasisiri wako womusiya achiita zvaanenge achiita uri romwiwe bhudhi vako vanoda kusungwa wataura kuti vakabereka nemukadzi uyu mwana. Musayamo mukoma wake ada kusungwa. Mukoma wakaenda kuSouth Africa. Avapo kune musikana. Ndosaka utaura izvozvo. Imakabereka na bhudhi wake. Anditori kuziviwo zvokubereka na bhudhi wake. Indakatobvawo nevana vangu kuno ndaigara kumayadhi pana Grey Street apa. Vana vangu 2 ndikabva nawo ndichienda kugara kulokesheni asi uziva zvavakutaura kuzvo. Ndezvekurwara zvitauro nemunhu ari normal. Asa munombovira magariro mukoma. Ndichigara nemukoma wenyu pano. Kugara kwokuroorana. Vari kubva kutaura kuti ndaipinda mubhawa obva ati ndaikagara nabhudhi wake asi uziva zvokupinda. Iwe shamariwe ndati vakanga vakaroorana here nemukoma wako. Vakagara vese. Vakavasiyana namukoma. Wakuvana maiguru. Aiwa. Takasangana mubhawa. Kubva wanengaziva kuti munhu akambogara nawo ndasingazivi asi wakuzviona katiti wati wakazozviziva saka wakatora mukadzi womukoma Ndakaita mazuva chinorara kwanzvadzi yangu mahirosi. Ndakaita mazuva chinorara kwanzvadzi zvangu inise munhu andakaerekwa kwandakaenzwa zvamwe iye dzavanaakatofura nekuzvaonezva nezvinochiitika ndatoamazena chikufundza kuti inyaya yevana azvamwambo yandikomebhechirana kuti kwanzi chazvoona muchaita sei ndakatoiwa kana baba uya mupurisa wamama vakasara vakashauta kuti tikanzana muri nzenza vachatofiwa pano inini mhuri yangu iri kuendesa kumusha ende mimi muchatosara chipedzerana hwana anofa chete kusadi kwemadzimai vamwana matazovani kusadi kwacho ndikoko kusadi ndimisa kati vatokuzwa inozoenda tachida kubatsirana shamwari kuti inini chero ndikanotora mudzimai wangu kubhawa iwo zvaunotoziva kuti anopinda mubhawa ukatongoziva kuba kwangu mudzimai chirara chino neziva wanga wakamukecheyo makaenda mese mukanoita zvamunoita mukadini kubva ipapo iwo uchitochera chikomba pasi wotoziva kuti iyi nzira yandandichifambatorerwa nzira yagumai handitika chero mukadzi yendandamutora aine vana vake 5 baba vake handitsvaga nenavo ingatova mudzimai wangu tadanana tiri vaviri asi vana havasi vangu kunyange ndikavachengeta ndazvivasvango nemashizhani aro asi ndikuziva kuti havasi nokwachikara vana baba vavo rudo rwangu namai avo ndo runoita kugarisana tiri vaviri saka iwo zvokuda kuzopinda wotaura kuzoti iwo chikara wakatora mukadzi unezuvo ndaitova naye kubhawa ndautokuendesa kwamambo ka zvichaita kuti sutimira netiri vaviri uyuwo amai ava baba vanonopa mvumo yekutaura hauzviitiri uyuwo amai pavakaudzawo mudzimai wangu vanhu vandakadana navo vese kumashure sandaugara naye hakusi kwamusoda kuputsa mudzimai wavo zvamunoita isusu panapa tachaja zvapera chasara kusainiswa vanhu vaende Next court. sainisa vanhu vaende tapedza zvataura kuti mbudzi 7 wainoita 7 days inge apana mwombe kuchaudzawo nomukuru waringe vichena kuti musho akati mwombe inodiwa pana pamupatsa kuyanzwa pa7 days uyana mwombe nembudzi full stop
nditori conductor handina kwandoshanda ukakombe kwavhumuzi saka kana uri conductor hausi kushanda kwavhumuzi mapistori kwavhumuzi 21 days hamusi kuona matauriro ake here kutoti anofunga kuti kune mamheno chii maybe